Unofana kutsvaga t-shirt but usatsvaga yakaita kunge yake. Tsvaga ine texture inenge yake but iri different color. Kopa heta. Yetinotsvaga yako futi iri different color. Niraotite muchipa advice ngom. Wanzwa? Ndati pari pana Ridhikurasi. Unotsvaga t-shirt isiri yange isina kuita seyake exactly. Ine texture seyake. Wotsvaga chiheti chako iwewe. Chakadai kunge chake but chisina kuita kunge chake. Chakasiyana chisina kunyanya kufanana. Anenge ati madzatabwada. Anenge ati madzatabwada baba. Kandomuudza kuti madzatabwada anondokudza kuti waiziya saka unobva warova warova ukatanga kurova mavideos chivhura Facebook page rakanzi Jnr Ridhikurasi oyo anonzi mukoma soja. oyo Jnr Ridhikurasi plus urambe uchiwedzera neturungu takarizembla panapa chakati zvirungurungu matamatasi. Thank you. Chanongochera nayo anenge eningidini. Ndikachalava.